Baby, achinanana chako chafuta kunoku. Chaswera the whole day chichingokutsvaga. Uri kupedza basa nguvai. Zvina kutombomira mushe. Kana mazamu ako kuti atokusuwa. Saka wati ndoita sei? Ndogeza galitose. Wati uda kuita sei? Uda usatsoridya nhasi kuti ari kukambura. Achata kuti shumba ndokutemba ipakukambura zvapo. Adedekani. Saka nhasi muri kumboya kunoku handiti hamusi kudzokera kumbaka. Iwe unongomunyebera kana iwe kuti waita night shift. Oro pane mumwe munhu wabatira duty. Ndasiwa kudyiwa galitose nedhedhi. Especially paipai pamunonyatsoridya paipai muchisverera kumatintini uku dhedhi. Ndoita kunge ndakuda kutofa kapaya. Haiwa dhedhi munonyatsobata basa. But baby, wakati ucharamba mukadzi wako rini? Nini zvekuitiswa newe nandichadeni? Zvichaita. Chinanana chete ndo chinongocomplaina ichi. Papa panchatogona kana kufema. Mweya wangu wakutoda kutopera kozi ndikangofunga ndingiri nenyaya yabhulambi yenyaya. Ndoshaya zvekuita. Ndokuona wauya shamwari. Unotongondisvikira ndakatorowa 180. Iri bonded. I love you. Sharp.